Tiri kusangana zvakare pano paSly Media TV patiri kupfuurira mberi nekukuunzirai zvirongwa zvakasiyana siyana. Chinotipa simba ndechekuona muchiramba muchisubscribe pano paSly Media TV paFacebook page nepa YouTube. Izvozvo aiwa ndinoda kukutendai kuti Mwari vakuitirewo zvakanaka uye Mwari varambe vachikuwanisai mari dzedata kuitira kuti murambe muchiona maprograms iwayo kusvika kwaanoperera. Mamwe acho anenge ane zvidzidzo asi inozochiwana kwekupedzisira. Tiri kukurudzira zvakare vanhu kuti ngavarambe vachisubscribe paSly Media TV paFacebook page, like mapage nokuklika, zvikuru sei kuklika notification button. Zvinoita kuti nyaya ichingosvika iwe unobva watanga kuinzwa nokuti inongoita pop up zvinoita WhatsApp zviya kuti uzoti pane message apinda ari kubva kuSly Media TV ende inenge ine title iyo inokuudza kuti program iyi inyaya yakafanana nezvinoti. Saka kana ichinge yasvika kwauri usinei nayo, regera kuiona. Musazodzoka muchipopotera kuti matunzirei program yansinoda kuona. Chinotanga kuuya kwauri ititle. Uchivhura program yese chinotanga kuonekwa futi ititle program isati yapera, ubva uzoti nyaya yasinoda kuiona asi idzi ndinodzifarira. Dzausingafarirawo share kana nevamwe vanozoti nyaya idzi vanodzida. Nhasi uno tiri paSekuru Ndudzo, tiri kunokuzengedza 5. Sekuru Ndudzo vanorapa, vanobatsira zvinhu zvakasiyana siyana. Tine vanhu vakawanda vavabatsira pano paSly Media TV vakauya nekwatiri izvozvo. Ndivo sekuru vakabatsira mukomana anonzi Charles, mukomana aiti akanga achidya sadza akanhonga musuva wanga usingasvike pamuromo waibva watorwa, akazodzokera kuda kuti anotimba futi rimwe rechipiri. Aiwana plate yanga yakazara nesadza masara musuva chete. Aisangana nezvinhu zvakawanda mukati meupenyu hwake. Aiti munhu wese ada kuenda kunomubatsira akanga asingagoni kusvika kwaari, aibva asangana neproblem ari munzira yekuenda kumba kwake. Iye zvinezvi aiwa jaya raakutozviitira upenyu hwaro akuzvishandira. Ndivo sekuru vakarapa musikana uyu akanga achiti airutsa ropa achizadza 5 liter chibhaketi chichizara neropa. Vamwe vaibvunza kuti rinenge richibva kupi zvinhu zvenyika yehuroyi, unogona kutadza kuzvinzwisisa kuti raibva kupi, asi ndo zvakanga testimony yakanga iripo. Vakamurapa zvakapera. Akawanda matambudziko avarapa panapa akapera, zvokuti chinongodiwa njokuti kana une dambudziko ratisina kutaura nezvaro, iwe ingorova runhare panhamba dziri paskrini idzodzo wotaura navo woti sekuru ndiri kunetsekana nezvinoti vanokuudza kuti unofamba sei kuti usvike kudare ravo. Ndina Kundai Chitate uyewo zvekare ndiye ari pakamera, ndiye kuti program yedu ino ibude zvakanaka. Panapa ndina Mai Charlotte pane dambudziko ravainaro. Regai tikurukure navo tinzwe dambudziko iri rakambotanga sei raita kuti vasvikewo zvakare pano paSly Media TV uye zvikuru sei kwaSekuru Ndudzo. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Mai Charlotte makadi aiwa tiripo. Chakumbira kuti musumudze izwi renyu zvishoma nditika. Tinoziva kuti makambotikurukura naPela, asi pamakakurukura naPela pane nguva tisati tawana munhu anokubatsira. Asi nhasi taita rombo rakanaka nokuti takasangana naSekuru Ndudzo tikaridza hohwi kwavari kuti muye muzobatsirwawo pachena kunoko. Ngatichitangai nekuti imi Sly Media TV makaiziva sei? Takaiziva internet. Anditika. Alright. Chakazoita kuti muti veSly Media vedu wewe mundione ndine dambudziko inyaya yei? Uye titangai nezita renyu rakazara munonzana? Inini ndinoitwa Rorin Makoni. Ani? Rorin Makoni. Rorin Makoni. Alright. Inyaya yei yakatiita kuti muzoridza runhare kuSly Media TV muchichema kuti vedu we uyai munditaurawo nemi? Urwere hwacho hwanga hwadzudza urwere. Nyaya iripo ndeyekuti ngangoti pakatangira urwere hwangu chaicho.
pakapinda nyoka mumba. Nditi nyoka ikapinda mumba ndandisipo zvangu ndiri kumushando wangu wamaoko, mwana ndiyanga aripo. Nyoka yapinda mumba ndobva vamwe atogara navo vaitoti ibude mumba vavairova nyoka iyoyo. Saka kupinda kwakaita nyoka mumba ndopakatangira dambudziko rangu inini ndichizvongorora. Ndandiri munhu ndakasimba, mukadzi akasimba chaizvo. Saka ndakangotangisa kungoperezeka sezvo ndine chirwere cheshuga ichikwira kuma 18-19 ndendonochekwa ndaiswa madrip. Ndaukaiswa drip vanoti inodzikira, haisi kudzikira. Shuga yenyu yatinetsa, chiende munoona chiremba. Mari yekuti ndiende ndinoona chiremba handina, pandashaya. Ndagara ndikati paye ndakambona mavhidhiyo amukomesera enzeni nditorechi nhamba dzavo. Ndaurwere huri kutadza kunzwa kuti ndaiswa drip, ndasimbiswa madrip ichidzikira zvinapa imuti wokwira. Ndatora nhamba dzamukomasi aifaiva ndavafonera. Ndopakauya menipera vavandiinterview ndichivaudza dambudziko rangu irori kuti iye zvinezvi nyangwe ndikafonera hama chadzo ndaisiti ndikadzifonera vaindibetsera. Apa kana 1 apa ndinoita weti yakawanda inopisa ichibuda kudaiso. Kusika rudzi kwangu kunovava zvokuti handirari. Munzeve kusika rudzi kwangu kunobuda zvinhu zvichena. Ukageza zvinopera, ukagaragara ona zvauya zvoti nyangwe uchikwenya kudai zvinenge zvichifufunyuka zvichiti kurwara zvekurwara zvezvoti kana chekudya chaicho hapana, nekuti ndiri hwani ndina amai ndini baba. Saka kana uchinge warwara kudai hapana kubetsera neta sei anokubetsera. Makambenge muchirarama sei musati urwere husati hwakubatai? Maita basa rei? Ndinoita basa rekutengesa, ndinoenda kumaruzevha ndinoita butter trade. Ndichiuya nezvirimwa ndichitengesa. Zvirimwa zvakafanana nechi? Nzungu, nyemba, chibage, kana anenge kuti chero chine munhu. Ndizvo zvamunonochinjana nazvo? Zvamunochinjana. Imi kuno munobva nechi? Kuno ndinobva ndine hembe, mabhaketsi, madhishi, zvandinenge ndangorayirwa nevanhu ndichienda nazvo, kana mabhisikiti chaiwa. Okay. Munotengesera kupi? Maudharu saidi rekaranda. Kukaranda uko. Alright. So haisi coincidence here kungoti nyoka yakarohwa ibva mangotanga muri kuzvilinka sei? Aiwa, kuti pakarohwa nyoka ndipo ndakatanga kurwara. Muri kuzvibatanidza sei? Ipapa ndinozvibatanidza nekuda kwekuti kange ndiri munhu ndakazvisimbira mushemushe. Chikonzero chekutoti ndizvibatanidze ndechekuti pandakaenda inini ndichinoiswa madrip handiti shuga isi kudzika. Ndopandikona kuti haisi shuga iri yega, ine zvimwe zvinhu kuseri handinokuona. Makamboenda here kana kuti kuchipostori kana kuti kune dzimwe n'anga tiona nhasi tasangana pano pasekuru ndudzi, asi pane kumwe kwamakamboenda here muchiona unobatsirwa? Ndaimboenda kumaprofita ndichingaudzwa kunzi musha menyu mune hosha ereketwa. Ndikaendawo kumwewo ndikaudzwawo kunzi amai enyu, ndikamboendawo kumwe kwatakaendawo kunobetserwa ndine imwe hanzvadzi yangu munina weuri. Vataona vatikaona pagasi, iye ari kuti akatomuona mukoma wake akatoshedza nezita ndibaba nhika nemwana wavo, asi inini kusaidi kwangu handina kumuona. Ndakangona nyoka nezvigoma kusaidi kwangu, asi kusaidi kwake. Okay. Alright. Hatisi kutaura zvedu mazita. Saka alright. Iye zvinezvi tiri pasekuru ndudzi. Tarisiro yenyu muchipinda mumatare nhasi muri kutarisira chiimi kwavari? Handiri kutarisira kuti sekuruka vandibatsire, vandiudze munhu ari kuzvikonzesa kana ari munhu chaichai ndozvandinoda auye pano pasekuru kwacho. Alright. Aiwa, pakanaka. Saka zvese zvamataura izvi zvekuti weti inopisa, kuvaviwa, kusika rudzi, ndozviri kutoitika muupenyu nenyaya yeshuga iyo. Alright. Aiwa, tinotenda. Pane zvimwe here zvamungade futi zvamunoda kuti sekuru ndudzi vakubatsirei? Nezvekuti basa rangu rienderere kuti mberi, riendere mberi, ndave zvine hapana chandinacho. Saka muri kurarama sei?
kurarama kungogara kudai wangoto akupa weight mushamwari momo akupa weight mushamwari momo. Saka nyaya dzekuti zvamusiri kuenda kubasa renti iri kuteererwa nani? Hapana, izvo nditori nechikwereti che4 months chaitoti vari kutoti 4 months mwedzi unokapera vanongouya vobata zvinhu vobva nditi chibva. Lendlo ndozvakataura? Ndozvakasiya vataura. Okay. Hamuna vana vanokwanisa kukubatsira here kana hama dzikwanisa kukubatsira here? Hama hapana, ndamhipi yachona rwendo rwuno yakatofuridzirwa kune vaisimbondibatsira pesa apa hakuna kana wani. Mhipi yachona yakatooma rwendo rwuno. Chikwereti chamuna cherendi ndechemari? Ndine 140. 140. Alright. Kana zviri zvokudya pamwedzi mune muchikwanisa kunge imari yamunazoti kana kudya kupera kwemwedzi ndogona kukwana? Munogara muri one here mune vamwe vana vamukuchengeta? Ndinomwe mwana mudiki wandinayo. Mwana wani? Mwana wangu ndini Charlotte wacho. Charlotte wacho. Alright. Ndiye mudiki? Kwese vanhu vachiti amai Shaine ndiye ari padhuze namo. Asabva akambofamba zvakasindinaye zvangu. Akura zvakati? 14 years. 14 years. Alright. Saka kune vanhu vari kuona izvinezvi paSly Media TV vangauda kuti ini ndanzwa nyaya yamai Charlotte ndoda kuvabhadharirawo rent. Munowanikwa paiko kechereka kuti phone number yako vanogona kukubatai vachikubatsiraiwo nezvavanenge vainazvo? Panhamba dzangu idzodzo dzine Eco Cash. Dzinoti chii? Ibvai madzitaura. 0779 818 961. Ndezvipi zvamuda kuti vakubatsire nazvo kunze kwenyaya yerent? Kubatsirwa kuti ndiwane mari yekuti ndikwanise kuzvishandira. Start. Start. Ndikangwana start zvangu chete start. Handiti? Aiwa, alright. Regai tipinde mudarira sekuti tinzwe kuti matambudziko amuri kusangana nawo ari kumbobva kupi? Muri yeZimbabwe ndo hurukuro yataita namai Charlotte tinzwe kuti ndezvipi zviri kunetsa mukati meupenyu hwavo. Isusu tiri panapa hapana chatinokwanisa kunge tichiita, asi tave kupinda mudare ratateguru Ndudzo vapandirwe kuti ndezvipi zviri kukonzera kuti vasangane nedambudziko iroro rekuti vanovaviwa, kusika rudzi uye nekuita weight inopisa uye nekuti shuga yavo haichaderere kunyanga vakaiswa madrip kuhospital. Regai tipinde mukati.